Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Kune vaya vari kuzoti Hatsirari musoro wenyaya wasiyana nezvawataura. Hazvina kusiyana. Inyaya yekuti mavideos aya ndiri kumabatanidza. Ndoda kuitira kuti imimi muwane nyaya inenge yakazara, manews akati wandei pasame video. Saka pedza video rese kusvika wasvika pane musoro wenyaya wandakaisa. Inenge dzinge dziripo maupdates yawo ndiri kumabatanidza ese. Subscribe ndati mahara utana on the notification bell, uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rine ringe richifamba kuhama neshamwari. First update yakamira yakadai. Pane musikana uyo anonzi Precious Moyo. Precious Moyo akabuda muZimbabwe achienda kuIreland. Paakabuda muZimbabwe akaenda ane juju, akaenda ane mushonga amene kuna Ndunge waakaenda, kuna Sangoma waakaenda. Asvika ukuku akasvika achibreka imba yemunhu nemushonga, kwete nesando, nemushonga. Apinda mumba umu akaba mari inosvika 36,000 US. Aba mari iyi tongoziva kuti dzimba dzizhinji dzekunze ukoko dzine makamera. Akaonekwa nemakamera, akabatwa, akasungwa. Paakasungwa akapiwa makore iwo anosvika 8 years mujeri kunyika iyoyo. Ndinokumbira kuti zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi, tichingoti kuna Precious Moyo, wanga wafungei nhai Precious Moyo zvekusvika pakuzoba iweyo munhu wechikadzi nemushonga? Kazhinji kachona mutaundi chemu ngaenda mutaundi unozongoerekana, momwe hamusina mari, mwaleti hamusina mari. Umwe wachona ndio mushonga uyu uri kushandiswa naPrecious Moyo. Zvekuba ngaticherei pasi chikomba tipfire. Next update yakamira yakadai so. Pane mukadzi iye anoshedzwa nezita iro rekuti Memory Marira, ndo zita rake riri pachitupa. Anga akaroorwa nemurume anonzi Love More Tembo. Vaviri ava vanga vatoine mhuri, vanhu vanga vati kurei, vatinofanira kutora kodzero kubva kwavari nemutemo kubva kwavari, vachiyambira vana vechidiki. Vagari ava vanga vachigara kushe hwekunze, ndokwavanga vachigara. Zviri kunzi mukunetsana kwavakaita, murume uyu ari kunzi aidya mari nemagirlfriend nemashamwari, asi mari yaisasvika kumba. Mari iyi yaiperera kumagirlfriend nekudoro. Mukadzi musi uyu akamuka akabhipa Memory Marira, akamuka akatsamwa, akati panapa hapana munhu ari kuenda kubhawa, sezvo mafriends ako aya auya, makuda kutonodya mari, ndokuri kuperera balance. Tinongoziva kuti mwedzi wakupera ende vamwe vakatotambira. Love More Tembo audzwa izvi akaita nharo, akatanga kuchinjana mashoko nemukadzi wake, zvichinzi kuda kundinyadzisa here pakazara mafriends angu, kunzi inini ndoudzwa mafriends ozofamba achiti ndakapusa unondicontrola. Ndopavakatotanga kuchinjana maoko, vakatanga kurwa. Memory ari kunzi akanhonga bhodhoro redrink, akatema murume wake mumusoro. Murume uyu atemwa, akafira passport. Tingorege chimpisi kune mushakabvu wedu. Unofungawo chii pamusoro penyaya iyi? Unoiona sei wakaitarisa? Memory kutaura kunoku apiwa 15 years mujeri. Anodeserva makore mangani Memory? Aifanira kusungwa here nekuuraya kwakaita murume wake? Ndinoziva mune maanswers akawanda, ndatitaurei mucomment section. Next update yaMxoli Mncube. Nezuro aipa speech yebudget yenyika. Ari pakati pekupa speech yebudget nenyika, zesa rakabva raenda zesa. Idzi nyaya handinyanyobata, but ivideo rikusekuleta mastreets esocial media, ivideo rikutenderera. Kuti muone video rachona kana wanga usati waona. Pane vanga variona, but zvawaona zvinyowani futi kune vamwe vanhu. Kana uchida kuona video, ndakuisa clip yevideo.
Next update, anotora munhu ndimwari kana nguva yake yakwana. Ndatisazomakanei zvekusvika pakudaro zvekuzoti ninge afa ninge asina kufa. Ndine audio yandaenda zvemuzora nhasi iri kutenderera yachief Wenje vamowano. Ndikuona mastreets esocial media pari kubuda manews updates ekunzi chief Wenje vafa. Ndanoda kukusiyai muchiona, da kukunzwisai audio ende pane next update futi iripo. Audio iyi muchainzwa mutaura zvamunofunga mucomment section. Mastreets esocial media pari kufamba achinzi chief Wenje vafa, kumafacebook kupi nekupi. Tikuziva kuti vari kunzi vakabatwa chirwere chekenza, but zvekufa handizoziviwo zvangu. But pane audio iri kutenderera mastreets esocial media yandoda kuti munzwe. Wapedza kunzwa audio iyi wotaura zvaunofunga mucomment section. Asi Facebook yese izvese ikuzara nekuti chief Wenje vafa. Inini handikwanisi kutaura kuti chief Wenje vafa. Pane audio iyi iri kubuda mastreets esocial media. Ndatinzwei. Ndongwarini nekuti munhu ameno zvazara zviri kutenderera kapa napa zvikanzi chief Wenje Shumba kusisina Santidaroma, operation yakaitwa here Shumba? Yakaitwa. Yakafamba sei? Yafamba zvakanaka, ndomurikava zvangu. Handizvo. Aiwa, pakanaka. Ndozati Shumba mune dura remimhanzi rakawandisa muchibuda murambo kuti pakapi kekuti vanhu vaizonzwa kuti madzoga. Zvakaoma chipuku pakutonyorwa imwe soga chipuku tichauya zvakaoma. Aiwa, tinotenda Shumba, tinokushuvirai kupora nekukasika. Shumba, I wish you a speed death. Ndinotokutengera doro tikati haida inda zviramba kana andikati Shumba inhenyu kandasandofuna. Pakanaka Shumba, tinotenda, tinokushuvirai kupora nekukasika. Aiwa, tinotenda zvikuru.